Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomana ndine nyaya yangu iyo yandiinayo, inzwaiwo nyaya iri pano. So ndine imwe mbinga yangu yandainge ndichidanana nayo kunoku kuCape Town. So mbinga yangu iyi yakabva yanditi kana ndikangokwanisa kubviswa umhandara nembwa yake anobva azondipa mari yandinenge ndichida. Akati yaunenge uchida mari iyoyo ndinokwanisa kukupa zvako. So mukomana ndainge nditori mhandara chaiyo yakakwana. Kunzo uku kuchiri nemhandara chaidzo Vedare. Muchandidanawo nezita rekuti Rose, not a real name. Ndine makore 18 ekuberekwa. Ndiri musikana uya wekuti vanhu vazhinji vanokwanisa kuti ndiri tsvarakadenga chaiyo. Muviri wangu wakavakwa naMwari vachida, asi ndakazvarwa kumhuri ine nhamo inoridza muridzo. Ndiri musikana anobva paZaka apa mumba medu tiri 6. Ndina sisi vangu ava vakauyawo kunoku kuJoni kuzotsvakawo upenyu hwakanaka. Ndakapedza form 4 yangu mukomanashi. Zvino sisi ivo vakabva vachizoti unge uchizouya kuno, ndokubva ndachizouyawo kunoku kuCape Town kuzotsvaka basa. Munongozivawo kuti zvinhu kuzimu zvinhu zvakaoma. Ipapo handitomborina hangu kana mari epassport. Sisi vakazotsvaka vanhu vekubhadhara kuti ndisvike kuno. Ndiri kugara zvangu nasisi zvakanaka. Sisi vangu vanoshanda musaluni, saka dzimwe nguva ndinomboenda ndichinobatsirawo kusaluni kwacho ikoko. So saluni inoshanda sisi itori pamall, saka rimwe zuva ndichitoenda zvangu kunotenga pai muPick n Pay. Ndakasangana noumwe murume tingangoti ari kuma-mid 30s. Akatonditi hai, ndikadaira paya. Tikatotanga kutongotaura kusvikira achizondikumbira manumbers angu. Akati andikumbira manumbers angu, ndokubva ndamupa paya. Manheru iwawo ndakaona message yakapinda. Message iyi yakapinda yainge yakanzi, ko uri sei? What do you do on your spare time? Ndikati ndinenge ndiri kumba zvangu ndichiona TV. Akabva atotanga kuti musikana akanaka sewe anoswerera TV, haudi here kuti tinge tichimboendawo out? Ndakabva ndatoudza sisi vakabva vati unoenda kana uchida. So Saturday yacho ndakazoenda naye out. Ndakadya chikafu chimwe chandisingatombozivi kana nemazita. That was the first time ever in my life kutodyawo iya yavanoti seafood. Takaramba tongoenda out paya. Then one day akati anoda kuenda neni kumba kwake. Handina kunge ndakaudza kuti murume uyu akaita sei. He is so handsome, a fine man. Ganda rake richiratidza kuti ndere mari. Motikari yaanodriver yakanakesisa. Ndichamuti Steve, because I was now getting comfortable car around Steve. Saka paakataura zvekumba kwake handina kumbovhunduka. Takazoenda kumba kwake. Iye anogara kuside kune beach kuya kunonzi kuTable Mountain. He has a very beautiful mansion. Takasvika pagate tikatambirwa nemamwe mazimbwa 2. Mazimbwa awa ainge akakura chaizvo. Apa inini ndinotya imbwa, saka ndainge ndototiza. He told me to relax, achiti imbwa idzi dziri friendly zvekuti. Takapinda mumba tikagara tichitaura nyaya tichiseka. Then akazongoerekana ava kundibvunza kuti ndakamborara nemurume before here. Ndikati handina. Akati ko haudi here kuita mari refu? Ndikati mari yacho ndoita sei? Zvikanzi imbwa yangu kana kuri kunzi ikakubvisa kumhandara ndinokupa mari yaunenge wada. Ndikati chero R1,000,000 unokwanisa kundipa. Zvikanzi chero yaunenge wada. Zvino mukomanashi ndiri kukumbirawo imimi Vedare renyu mundibatsirewo. Ndoita sei? Mari shuwa ndiri kuida
kumusha uku vabereki vangu vari kutambura. Should I sacrifice myself for a better life for my family? Kana paine vanozivawo kuti ungawana chirwere here nekurara nembwa, ndiudzeiwo. I am so confused. Iyi ndiyo message yangu mukomanashi. Kana mukaposta please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Nai vedare zvinokwanisika here izvozvo kuti apa munhu achitori mhandara obva atonzi first time obva atorara nembwa, but sezvo zviri zvinhu zvemishonga anything is possible. Hanzi ndoita sei 1 million rands. Pandakati kwaari musikana uyu dai wasiyana nazvo zvikanzi kekekeke, do you have 1 million rand on you cash, chingondipai ndisiyane nazvo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndine nyaya iyo yandakaudzwa nemudzimai wangu uyo anoshanda samaid mukoma. Ndinotya kuti kana karamba achidaro anokwanisa kuzosungwa, because mwana wemuIndia waanoshandira iye ane iyo yavanoti peanut allergy. Saka iye anoti paya sezvo mwana uyu hanzi anonyanya kufarisa kana vabereki vake varipo, kurova mudzimai wangu kuita sei achionererwa nevabereki vake. Zvino iye anozoti kana kuri kunzi paya kana asiwa nemwana ari ega, anozotora nzungu dziya obva atanga kupa mwana. Apa mwana uyu ane allergy, saka aitoseka achitoti dzimwe nguva ndinozotongochisiya chatongozvambarara pafloor chichichema chava kutadza kana kufema because of that allergy. Chinozoti kana chatambura ndobva ndazotora maallergex, ndobva ndachizochipa maallergex acho iwawo. So mukomanashi ndauyawo pano ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire. Ndakambozama kutaura naye but zvikabva zvazotokonzeresa noise mumba. Ava kuti ko iwewe umbori aniko pamwana wemuIndia kuita sekunge wakararana naamai vacho, kasi mwana wacho ndewako here waunonzwira tsitsi? Iye anondiroverei kana vabereki vake varipo? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Then pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Tangai mateerera voice note racho iroro. Hanzi zvinhu izvi zvakaitika kuHillbrow. Ndichazokuudzai zita remufundisi wacho after mabva mukuteerera voice note racho iroro. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi pastor vacho ava ndeve kuPakistan but vakakurira kuNigeria. Kunzoku kwava kuchikisa. Please listen to her story, do not skip. Hello mkomanashi, kuri seiko ikoko nemabasa. Mkomanashi ndine confession yangu yandoda kumbokutaurirai. I think it was 1994 ndo panakanga ndiri muZimbabwe. Upenyu hwakanyatsokuoma pandine vana 2 vadiki vandiri kutadza kana kutotengera chikafu kana kutobhadhara rent kwachona kwaitonetsa, zviro zvongobatanidza. Okay, ndobva ndazoitawo kaboyfriendiwo kaimbondibatsirawo kachiti kana kakangowana chikafu kumba kwavo uyawo ndipawo kana kumba kwavo kwabikwa manheru kuti ndidyewo nevana. Ndokwanga kuri kurarama kwangu. Upenyu hwaitorwadza. Pamwe pachona ndaitongotengerwa upfu nevanhu vandisingazivi. Then I discovered kuti apa ndaya nenhumbu yechi3. Ndikatoona kuti ayatori ma1 kaya. Ndobva ndakafunga kuti let me go to South Africa. Naangosimuka munoziva, ndisina kana senti mupocket, ndikanohaika. Kunosvika paborder kuti tiri kubuda papa kwakunzi passport. Ambuya passport, ndikati handina mukwasha. Saka muri kuendepi nevana? Ndikatomuchemera immigration yayo ndikati mukwasha, it's a matter of life or death. Denyu mandiregedza ndaenda nevana vangu.
ndozozviona zvimwe mberi ikoko. Kanzi kana tikakuregai mukapfuura kumberi, ndikati ndozozviona mberi mukwasha. Ndangotora kamwe karedhio kandandinako so kakari kanyowani, kana ndambopiwawo nemwe mufesi wandaina ambodanana naye kumashure, so zviya zvimalamu watch ndikangoti oi mukwasha, oi redhio iyi. Ndokupfuura kwandakaenda apa ndanga ndahaika motikari kunosvika kuJoburg kuya. Kokusvikira hapana, ndinongogara mustreet ndichingoti apa ndanorarawo nevana, apa ndanorarawo. Ndikaona munhu ada kubatsirwa kana kusara nevana kana kuwachirwa, ndichingodaro kuti ndiwane pekungorara nechikafu. Finally ndakazoenda kumaofisi ekuMDC kuBramfontein, ndikazopiwawo nzvimbo yokuti ndipote ndichirara pacrash. Ndikanzi aiwa munopota muchirara hemi papa, kuseni vana vecrash vanenge vakupinda. Saka kuseni kuma6 ini nevana vangu tinge tabuda crash ichitanga, tozodzokazve manheru kana crash yabuda. Zuva rese tine chingondurusika chingotenderera tichikumbira vanhu, kutokumbira mari kuvanhu kuita zvekutopema kuti tengerewo chikafu. Vanhu vachingokupa ma5 rand ma10 rand totenga something todya. Every day it became our life. Maona kusvika ndazotanga kupinda imwe chechi so muHillbrow yainzi Speaking Faith Ministries. Apa handiti ndichiri nenhumbu yangu yechi3, apa ndiri desperate handiti. Okay, ndasvika pachechi papa, ini nditoendawo kuchechi. Futi mazuva iwayo ndandatowana basa I met a girl from Zambia ainzi Mary. Aishanda pane imwe shopu yaitengesawo zvinhu zvemumba, so imomo muHillbrow imomo. Saka boyfriend yemuridzi weshopu angavhurawo shepu yake yekutengesa mbatya. Saka vachibva vangondilinga kuti they were looking for a person to sell. Ndokuwana basa kwangu kuya kuti ndichitengesa muchishopu muya nditi. Okay, ndabva ndawanawo kuchechi kokuenda. Chechi iri muHillbrow muya inonzi Speaking Faith Ministries handiti. Ndakunotaurawo napastor kuti kungosheyawo dambudziko what I'm going through napastor kuti pastor ndine desperation panapa pasituation yandinayo ndingadii. Pastor uya avoti okay bo uye mangwana. Uye mangwana tizonamata. Okay bo mangwana ndasvika kuchechi, pastor handina kumuwana. Ndakanoona pane mudzimai wachona akatoti hello uri sei, ndikati ndiri right. Akati nyaya yako ndadii, ndainzwa nani napastor. Saka zvotoitaga tobva tinamate. Muzakana uri desperate nepfungwa dzinorasika kana kufunga kwako tori kushoma, ndakatodziva idzika. Tabva tavhara maziso papa takunamata. Ndokunzwa munhu ari kuti God we are not ready for this spirit. Ndikati hazvo kuti kunzi God we are not ready for this spirit, sei pane mwana anombonzi kuna Mwari we are not ready and the kids blessings from God. Okay, apedza kunamata papa akunditi okay tanamata, asi ukanzwa pain yauchanzwa usaende kuhospital, usaiite mistake kuenda kuhospital. Wanzwa, don't make that mistake. Ndangoti ndichingobuda muchechi momo, yange iri upstairs handiti pana masteps kudzika, so masteps kudai, so ndanzwa pain, pain ndakunzwa pain riya. Ndaenda kubasa, ndashanda mushopu, ngoti pindei basa, ropa ndamhanya kutoilet ndaona ropa yakuti ndafanga miscarriage kayo. Ndabva ndangorwara one time. Bosi wanga wati kochii, ndikati I'm bleeding. Ndofunga it's miscarriage. Apa ndandatori weak. Abva atanga kunditira tea. Murume uya bosi wangu abva kundipa tea, kwanzi chimbogara pasi umwe tea uchaita nani. Ndamwa tea yaya ndachaisa ndaenda kumba. Maiwe pain yaya yakabva yati serious. Pabva pabuda kamwe kanhu. Handina kuziva kuti kanhu ikako kai. Kanhu ikako kakasirikana, mwana kakasirika kakaingori kanhu, handina kaziva kuti kai, kangobuda kuzasi kwangu. Inda yangu katora kanhu ikako handina kukaziva kuti chii, kunge dombo, kunge something iri soft, kunge chii. Ndabva ndatora ndabva ndanorasa inini kutoilet. Kondaizivei. Kumuka kuseni pain. Apa kuti ndiende kuchipatara, ndandisaende kuchipatara. Ndakakambaira ndichinda kuchechi kuya. Beki kuchechi, and wanga uri musi weSunday futi. Ndangandoti ndichinopinda ndaifamba ndichikambaira kubva kutown muJoburg kunosvika kuHillbrow nevana, asi ndaita zvokukambaira. Ndati ndichinosvika muchechi muya ndichingopinda. Chechi yanga yatanga, pastor vanga vakamira mberi. Kwakutanga kuti ngatinamatei.
Father, we are praying even for the woman who is just had a miscarriage. Apa vakonamata nezvangu mufunge. Ndakutongozvibvunza kuti ko pastor vaziva sei kuti ndiri kufamba nenyaya iyoyo. Vanongotora chinoti amen, pain yabva yapera. Ndandisisina pain. Ndakagara muservice imomo. Ndikanyarara ndikapinda chechi ndikagara. Ndakutanga kunzwa manje pastor vakupreacha sermon yavo. Vakupreacha nezvangu nai. Kuti pane nhingirikiri inoshamisika, mukadzi anonyatsouya kwauri anoenda unorara nemurume achiziva kuti ari kuita nhumbu. Wozonzwa munhu akuuya kwauri kuti pastor, ndine vana 2. Nyaya yangu yese yandaitaura yese yaiyo. Ndine vana 2. Asi vakasvita next Sunday pana ndiri muchechi ka. Vanga vasingazivi kuti ndiri muchechi. Vakutotanga kuita sermon neincident yangu, kupa example muchechi. Ndakavamirira, munoziva. Chechi ikapera. Chechi yapera ndikaenda pafront. Kwanzi vada kunamatiro. Ndikangosvika so pafront vakati hello mama, vachitosekerera ndingakubatsirei. Ndikadawa ndini kamukadzi uya muchitaura nezvake. Muchipa example muchechi nezvake. Vachingopedza kudaro vasati vapindura. Vakati handinambotaura nezvako ini, handitomboizivi nyaya yako. Vachipedza kudaro munoziva zvinoita Mwari. Mukadzi wavo achivhavha from behind achiuya. Akuti hello kumurume wake. Ndiwo mai vandanga ndichikutaura nezvavo ava. Pastor akatuka mukadzi wake paaltar. Akamuitira achaso akamutuka, kupasta hwese hukachinja. Munoziva, because anga achibva kunditaura kuti hasi kuziva kane zvenyaya yangu, ini ndichimuti wanga uchiparidza nezvangu. Saka pandauti dare vandibatsirewo nenyaya yangu iyo kuti saka ndiri kunyatsoziva kuti mwana wangu akatorwa muchechi muya yaSamuel. Muchechi muya hamuitwi zvoumwari, inotori satanism yakatoitiwa. Otherwise mwana wangu akatotorwa mudumu mangu akatoshandisiwa, maona. Saka now inhangu I don't have any spirit iri kundinetsa kana kuti mwana wangu kana kuti chii. But I might have problems in my life that I'm facing that are coming from that blood yemwana wangu yakashandisiwa. Because inini ndakaenda muchechi muya nditi ndinenge ndakatonochekeresa mwana wangu asi ndakazviita nekusaziva, munoziva. Saka handizivi kuti ndingaite sei. I have lived with this guilt for all my life, munoziva. But I don't even know how to take it back. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangoma hazvo vedu we. Saka hanzi pastor vekuchechi yacho vanenge muPakistan asi vakazvarirwa kuNigeria. Vanoti ivo muNigerian but he looks Pakistani. Hanzi he says he's mixed blood. I think vanonzi Pastor Hennings or something. Munowazivawo here. Strange things indeed they do happen in this world.